Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare. Unoziva kuti pese panofa munhu panotonzi ningi ndiye muroyi, batai ngarohwe tsvimbo musoro. Saka iko zvinezvi tiri kuona kuti zvatotanga. Tiri kuona vanhu veZANU-PF vari kucelebrata zvisingaite, vari busy kuataka Advocate Nelson Chamisa mushure mekunge vabirwa X account yavo. So ZANU-PF iri kubuda, iri kucelebrata, iri kubvunza ma stupid questions about the issue ya Advocate Nelson Chamisa. Vari kuti to imagine Chamisa was our ICT minister, the guy learned nothing during GNU. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaura. Tisati tavezana, tisati tapedzerana, tisati tabolonjana, tisati taisana chibhakera muziso neZANU-PF yacho. Tanga waibata nzeve kudai so sumudza mudenga, rovera ZANU-PF pasi kuti bwa. Kana uchinge uripo panapa, uchiziva kuti unodedzera kuti pasi nezvigananda, pasi neZANU-PF, uchiziva kuti unoti pasi naMnangagwa nevana vake. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Ende kana uripo futi unoda Advocate Nelson Chamisa, ita kuti ahoyi kwese kwauri kokoko. Let me see you right now in the comment section. Nyora kuti ahoyi, timboverengana kuti vanoda Advocate Nelson Chamisa vangani panapa. Handiti right. Nyaya yacho toda kuti chichazodzoka. Tichinyatso analyze tichionesana. Tikada kutarisa nyaya dze-ICT idzi. To be very honest, iko zvinezvi tine mumwe ICT minister asina kana one chaanoziva, kana one zvake. Hana chaanoziva. But tikatarisa Advocate Nelson Chamisa paangari ICT minister muZimbabwe maline ngatiwirirane, let's agree. Handisi kutaura ndichifavhera kana kuti aseti, totaura ma-facts. Line resim card raitenga mombe yanga itori equivalent price kudaso. Sim card versus mombe. Tawirirana. Kana uri ama2K wangambozvinzwisise, tikutaura vanhu vakuti vanga vari komanguva panguva yacho munhu angade phone ehema headset waigona kuita, but line raidhura. But pakauya GNU, Chamisa ndiye akabva minister we-ICT. Anditi ICT minister was Nelson Chamisa panguva iyo. Sim card rakabva rava kunoita $1 for 2. Tikutaura kuti $1 wanga kupiwa maviri. If you still remember, pakanetsa teleseo papa. Teleseo yachididi $1 for 2. Tawirirana tese. It's a done deal. Saka tukutarisa kuti ndiye watingatuti the best ICT minister ever. Titakutarisa kuti Zimbabwe ICT minister. Why? Because akasolve a problem yekuti up to now hakuna munhu ane basa nesim card. Mune basa nesim card. Pane akambotaka rasa sim card oita basa nazvo these days. But kudhara waitoti ukarasa wotofila kuti warasa chi mombe. Rainetsa kudhara ende waigona kuti munhu akatonhonga sim card akutoshandisa kufonesa sim card romwe munhu anenge achitofara zvingaita nhonga sim card. But in these days ndiani anganhonga sim card akaita basa naro muZimbabwe mo. Saka tikuti the same guy vari kuataka vachinyazoziva kuti ndiye munhu akatochimhanya chinhu ichochi. But you know ZANU-PF ndio ZANU-PF, and I don't know why ZANU-PF ichibehave kunge opposition party. I don't know why. Chamisa, but they know right. Tingati chiko in their DNA, in their blood, they understand kuti mchinda utakambira chinhu ichi. Saka vanongo vachimuopposa. So yakazotadza kupinda, but vanoti muchadenga ndiye mutungi wenyu, ndiye mutungamiriri. Because ndiye anenge akasarudzwa nevanhu. Saka ava varitoziva kuti muchadenga, ZANU-PF itoziva muchadenga opposition. Ndio saka zvinhu zvakusvika pakudai so pakuti vari kungoramba vachiopposa munhu abirwa X account. This is not a joke now. Kutotara kusilenza mavoices evanhu. Because Chamisa anga munhu wotanga ngori quiet. Aingoposta zvinhu zvemaverses zake eBhayibheri. Andakati kuti politics ko angaswera achitaura chipa nyaya dzepolitics. Ndo zvazvingori. Akati it's okay, itai zvamuri kuita. Nditi mambudzi dzangu itai fudzai ikoko muchienda makadaro. But look now. Busy abirwa ndigrini yake. Busy kumataka. Atifungo takamboita ICT kuGNU. I don't know kuti kuGNU kwakuri kuenda kunodzidzwa here. And because I don't tane umwe ICT minister kumbobuda achida kuintroduce kuti hanzi WhatsApp group ngabhadhare mari. Makachinzwa here mazimba. Pana ariko izvi. Hanzi WhatsApp group ngabhadhare mari. Pamwe inosvika kwamuri mozoti chikulie ndichinongomuka chine hasha shida ngono ataka vanhu. Ende vanhu vakawanda vari kuitenga nyaya iyoyo. Wanaka lezoka tatanga mazimba wotokwinya chaiko. Wotokwinya kutoziva kuti pakashata. Right. Varakash, why are you after Chamisa, who resigned from the opposition party? I've never seen you attack CCC, the opposition party existence at the moment. Ndo imwe nyaya iripo. They are after Chamisa. Everyone is after Advocate Nelson Chamisa. But hapana munhu ari kumbobuda achinetsekana nemapati kana kutumbobuda vachinetsana na Washman Ngube kana Chabangu. Not even one day. They don't attack. Why?
Chamisa hana kana political party, hatomborimo muparliament macho, hana ake ma-MP makazviona. Iyo unoti ma-MP mabvisirwa akaitwa ya zviri zvegerezve. Pakabviswa. Kubviswa chaiko chaiko. But look now. Look where we are. Look where we are. Apana, unonzwa kuti Chamisa zoda, Chamisa this ngoda so akangoposta vanouya vari hobo kutobhadharwa chaiko chaiko zvarakasha. Apana kwanda they jobless, but I don't know why vari ku celebrate that sick man vari kupuwa kuti vapinde vachinosvika vachinotuka munhu kudai so. Andisati ambona anobuda chituka chabangu vanotobuda chimbiga. Alright, let's talk about the other comment. Not only that, he is the best ICT minister. Varivo zvekare advisor we ICT kuna President Kagame. Varivo zvekare vakaita kuti ma price ema SIM cards adzikire. Varivo zvekare vakasangana na Trump. Varivo zvekare vakafamba international community yese vakaita sunga one sunga dozen asi vakatadza kusunga X account yavo chimurakashi chitoto kuti ayo vakaita sunga one sunga dozen vakatadza kusunga X account yavo. Aiwa zvinongowanika kana vakuda kutongokukobora pakukuheka vanongokuheka enda umbofoka utombozvikonesa. Hapana chinombokoneswa because zvigananda zvinenge zvakaisa mari vanhu vaya vanotoheka vanenge vachingoda mari yavo chete votokutry but kudzoka aiwa zvinozongoningina zvakadzoka. Biggest X hack to date took place in July 2020 when 130 Twitter accounts belonging to influential public figures including Elon Musk, Bill Gates, Joe Biden, Kim Kardashian were hacked and used to promote a Bitcoin-related scam that promised to double money sent to a linked cryptocurrency. Ngatigare tawirirana kuti Elon Musk now ndiye atova mukuru wechinhu chacho cheTwitter icho ndiye akazoitenga, but in 2020 akatombohekwawo. Ameno munoiona sei kuti kutaura kuti muridzi wayo iye wacho akatomboyi angasaitenga zvake but muridzi wayo izvozvo akakwachurwa papo. Bill Gates tichataurira na Joe Biden kutaura mapresident vakatokwachurwa. Wozotaura munhu atori Joe Biden ndiye akatori president madhezi acho akarohwa kwacho. Mobva mataura kuti zvini because Chamisa aningirina akatadza kuningirina. Saka imi mida kuti mundiudze kuti kana panenge pachirohwa na Joe Biden vaiva mapresidents what more Chamisa kuti haasi president. Tuta Joe Biden munhu kuti anga president weNgirikini America, president wanenge akabata kwese. Mobva matataura kuti Ngirikini azoningirina why aifana unga akadai so vakutofila hit vakutofila kuti tatombomuningirina. The funny thing is munhu wese anenge arohwa chicomment chake anorohwa ma screenshot vachitumira kune mukuru wavo anenge achivatuma unopromota that propaganda kuti ndasinda comment kuti zvakati kuna Chamisa. Ndo basa ravo ravakapinzirwa iroro manje. Ndasindazomuudza kuti zvakati Chamisa uya, ndasindazomuti zvakati. Vototsvaga ka promotion ipapa pazvinhu zvakaita sezvo. But I don't know maZimbabwe state takaramba takangokula down kuvanhu vacho. The funny thing maZimbabwe vacho vanenge vachizviti vacho tiri kusapota Chamisa tiri kudidi paanenge achiatakwa zvekudaro mune makanyarara. Munangagwa akabuda akangonza atakwa panapa. Munoona zvinoitika most of the times panapa patinotaura kuti pasi namunangagwa. Vanhu vangana vanouya vachititukirira nekutretina. But panotaura kunzi pari kuatakwa Chamisa aone vamwe vachisumuka unoti unomira na leader wavo. Anyway, it's a topic for another day, but inini ndangouya kuti ndingoonesa nemi maZimba kuti mukuiona sei iyo nyaya yekutaurwa. Mukuiona sei vanhu vezano vari kucelebrate kuti munhu anga akaningirikino. Munoziva the nyaya yeMTGN ndatorowa pangu ndapedza. Kune vari muSouth Africa kana uchida kuregisterwa company yako wobva FNB business account pane vanonzi veEducation Research Mukoma Owen vanozvigona. Chinongodiwa chete papo ivalid passport. Unongosiya kamari mbijana handichataura hangu price boss vanozotadza kurarama kufona. So contact him on the numbers that are showing on the screen. Vanokuregistera company wokuvhura FNB business account. Usasanetsekana zvekukumbira maaccount evanhu zvezvo chindisirewo mari yangu ndozodai unoona kutizwa. You never know nevanhu vanokutiza. Iwe chingofonera Owen akuitire yako ogara nezvinhu zvako zvakarongeka. Usasanyengerere vanhu zvinhu zviri easy izvo zvakachipa kudai so izvi. Bata Mukoma Owen neEducation Research vakuitire izvo so. Vaunzwa kuti wani yako account